Chodza na munhu. Chodza enda kutaga. Enda kujamba. Anda kutaga. Enda ninjinga ruya. Mukunakirwa neko Chodza. Apana vanhu vachitopotera mutombo tamba mafranda chachitamba manje pamba. Kobo satinakirwa. Nduna nechamba nemabhurongo. Ani makati kwane kubuda kwechudo. Ati ndakakutorere kuti Tyre ari apa madesoni sprayer chimutaura kuti imomo mutumame ndo muri kubuda zvinhu izvo. Manje wauroenjinga kutoendesa Chodza. Aiwa zvangofanana. Tata. Idada. Because kwatiri 500. Akaipa chimboise marapa wakaipa manje asatajakwa manje kamera chastangosenza taruwa asataruwa lazenda bawa katamtemo magama lovuno king fatu tutaka imwe matsimba ndwacho chidakutedzera futwa chita so yes man chipiwa ningi tiri mabia piwa change tiri mabia wanotona tiri mabia ndopiwa ndipapa piwa change apa mando tengani pafenzi wakutengani pafenzi tengani pafenzi Baba. Ambuya. Sitireo mani. Kirima pia. Kwa chimonyani chikutu. Moyo. Atumatiko ndani. Matubigire mani. Chikara pasi chama chikara pasi. Rasta man, começa negro. Começa assim. Começa assim. Tá com erro, Rasta man. Apa tarisika zifada kumangati mukweni saka tarisika zive tikufamba sema ura ye madhaka ngarapa saka taifana kuenda uku ketika saba achabuda kuja Afrika pana mnetsi achabuda fanira chakadabwa ya nyango chakadhiba ndo pamunonyanyo fanira kutora pachenjera wapiwa change ndio yatakamirira wapiwa change ndio ndakamirira ndozotora mabia Bambanzi change ngaifanira uya kumabia ozotorwa. Tukula change ndio iri more important. Mabia ozotorwa bongo ya change. Mozi hapa kukata. Mabia tuta mabia mai mai. Mabia azotorwa. Tanga ina. Basi na kutonwa. Takanza. Haiko mfiriji gano tatonwa. Mongo zauti pane atero. Umunzi kamanye kanzi awuzablarizini. Namti nazo mwafereke. Yo benzi ile radio mukizwe ile kwete benzi masaga. Coffee, this is coffee. Masaga isana nawo. Awa tukotora hamu di benzi ile music mukizwa here. Hai vai tusana nawo. Atasiana nawo. Moza maji. Dori china benzi. Adioni.
pazimbabwe panapa Number plate. Viri. What is a viri? Number plate. Kuno. Fana, waiona nonzi benzi mfana kwete zvako zvawaitaura zvikamotikari kako uona vhiri rebenzi iri mfana ndo vhiri rebenzi fana iwo unopota kamotikari kako kana kasaini kebenzi kawakatengera wotanzi benzi mfana iyi ndo benzi mfana iwo penge wakagara papassenger seat chibvo anyarara zvako hauna wana motikari watambozoti fiyo noita mari mfana manje akukutaurira kuti isusu kunoko mfana hatise zvichisarati zvamaitaura zvezvi riu rastaman kune zvizhinji zvechisarati zvamaitaura zvezvi kuti unoenda kuamerica unopaiwa kwatenga utanzi watenga bedzi fana akasiyana namati mfana this is a warning shot Fireman. Ndapiwa na ningiri. Rasta. Na Farai. Yes, Rasta. Wakabva kuEngland, vandoinzira ningiri. Yes. Gideon. But murikuona ndapa tuzodzokera foreign saka inini chakuipasawo kune mumwe munhu. Kuna Rasti. Mazviona. Rasti wawunda. Ngozi ndakada kuti ndite makaro nechitokanganisa waziya. Marasta anozoshaya basa muZimbabwe. Kune one love. Yes, Rasta. Hatina makaro. Asi ndezvekupanana vanoenda kupamwe wangu. Ngozi ndakudzokera kwazviri zvacho. Vapana yavo tombokwanisa kuvatenga mabhii. Muripfeka ipamusoro tibona. Ndinopfeka iro chairo pamusoro. Murikiye Rasta. Saizi ramu. Ndezvekupanana vasikaenda kupamupesi wangu moko. Hatisine here vita. Siniwa. Andakupa chinhu. Moko isine. One love. Ndava ndatobuda German nje, but takangorelax. Mad mouth. Yes. Mad mouth. Saka changoipasa una Rasti. But fireman varipo vari kuziva. Vari gamuchira vasati varipo. Andambotsi. Ambotswa. Azimwe manje azikuita madhaisi manje. Anengari busy. Chodza foni yake reactive. Ane phone. Mwanambe. Anouya. Anouya. Namba dzake nditry. Rasta. Ndogara kwa. Pamwe mudharada kuenda. Kodingo. Itema ichi erikazi. Kuzorwa rikazi. Ndambuze mfana ndikatora bhasikoro. Kwa. Aiwa apa vangairi fast. Aminoda kutononoka. Ndezapa mwana mafrazi. Anikabuda kutsvaga chakapenga mvura charu. Anokona mwana mafrazi. Aba maproba ndomutemba anodzoka. Uya kwano. Anoya mdani. Anoya. Zesho. Serious. Anoya. Serious. Ayo. Serious number. Umda number dzake. Ama mzowese. Don't worry. Aiwa. Don't worry Rasta. Uya mdani. Ana. Ikalolova hasinona. Kawan Rasta. Ikalolova hasinona. Ana mwe kumadokero Chodza. Kwenda nyangwa akanaka dzanopa zvaerese akabi. Hai zvamtochikomo. Aiwa. Kwa. Cheno ntango atenga zvinhu. Ayo. Ana zvaanomboriita. Kuenda. Yakadita
Sorry, mkomo. I 2 seconds. Ozambana anachidakwa nesikadi ozodakwa nechate udaro zoga. Ukararada kugera vudziro. Raka, enda kana ngodzo pamola ondiba drink stone. Shama. Ngodzo, kapapi ndokudirira zimwa futi kwada kutamba. Ndaitenga ukunike kuspa. Komoke hamune. Makiza konawo. Amba chengire nikubasa. Dodu zantize. Ngautize kunjenda uku. Wozukwenda le. Atisukutombokulava bala. Chimonotibikira mpana. Chana sikamba mchipisa chamba nemvura. Ikubwera. Akunovhura mawindo. Ari stupid mpana asi jero gara kujeri. Inda uri stupid you. Ari stupid you. chicken yes. I did Chamarga, Rosache. Zafana kuzvibira. Anditi unenge uchiba mari yekumwedzi wako anditi. Uchisa uku. Sana azurudi ngati apa stoka ichabva. Abonga waguta. Ndikati faka manzo. Kana ndikandise mvura zvite bo. Timu yakajamuka. Sanje ndabika it's brand put in chibikirwa nchidya zvangu sa boss. Bosha chi. Boys Pinze mkamera moziranda nchini Wapeza ukangarini. Wapeza ukangarini. Pakazoni. Tisakato kupa chimoko nyina hame kuta. Amsina chimukuru chatakanonga mmoja. Odai usina mota waita. Odai usina mota waimpe. Ayo ndo mtereshile. Endera chimoko kali pakazoni. Bime na. Ya. That's not what I eat. Sama tichiko shona. We are the ones that invest to my best friend. Sadangwe da ba. But I'm beautiful. Tenda kuti takurayira outside. Outside yes those niggas to look. Boss ukona zvaine. Pa mixa yenyu ba. Pakanzele koti ba. No ba yabuka sound. Nenge itori le independent. Saba motikatos. Was mangwana tawenda pa chinsu. Nangoni pa chinsu. Saka ba ikoko ka. Anofisa pa chinsu. Guava chashireho. Tabudirira. But man. How did you?
akatakirwa nemunhu akabuda paminista tauratidzwe nyaya yako anda passport andidhindira passport yangu kuti Canada uone nofumana isava one every day zvatio manje pakasoniwo iwo zvangozi matsangura munabva ngoziya mari apa ruchishaya kuti abvana zita rako rekuti matsangura ipassport ke zita rako rekuti matsangura unozati passport iriyo aiwa chero kumajubheka kuna mabhebhe hakuna mabhebhe romajubhe State House, you don't do dirty things at State House. Ndizosati kwako vanonyengera vanhu kwakuchena magetsi kubucha kwaaputawo sadaro sadaro ras anodara anondidana mana asati vapera unodiwa nemabhebhi iwewe mabhebhi anondida sure serious but but hausi kubhaiza mabhebhi acho ari kukwata urikubvira mabhebhi aiwa pachokwadi aiwa tikumuhanda kalati karuzorova ndoanozomurova asi iri ribhoiri ingwa ndezvavadiwa iri ribhoiri osa blashera vanhu vanenge vada kugara vachingondisvisa pamalevels ekuvashaundi andushaudha vanhu avazati nini ndiri mukostandare nangojamba ndanyarara mira ndejastetaukao inenge tuma base tuma misi ndombomira vakadaro ndandomumira akasikabheme chambe nangu achibhema andamburandira akambobhekana wani anozandiane here anozandiane hazi mablanco Veron. Yes. Big up, man. Thank you for the ghetto life. Thank you for making. You know, it's different from the other guys. From Qatar. From Doha. Big up respect to all you there. Thank you so much. Keep on making the ghetto things happen. Yeah, big up to all the Arabs. Rasta mari makatenga chidodo munoita sei? Ndokutambire. Hazina basa kuti mazvono kuti chidodo. Ndikatozona kuti chidodo. Ndokonosambozvibhema pandotambira ende ndokonopawo mwana chiro. Ndokonosambozvibhema. Handikudzorere kubhema rangu. Handibvunze mari yangu. Bhemere chidodo kunyara. Afanana handibvunze mari yangu. Just from another reason. Reasoning and don't go guy. Show it to Byron. Yeah, man. I don't have to take Byron from Qatar. Wazviona wacho. Saka ndikaudzwa saka ndikakuti chidodo wakagara nedzimwe mhene dzako disrespect. Wasoma wakagara nevamwe vanhu. Ngotanga nengoti amusoro nguva kutema ndichada dhogo. Hatinayo man. Hatinayo man. Unoziva kuti inini pamwe hangu ichi ndikwandiri. Vanotamba ndetobwaona icho chidodo. Shonjono yakuno.
kuti chamba ichi chaitosvikira chekuti tichipinda mugadheni soka tobva tatema tofanisa mazuva kuti chifanooma tichine zvimwe zvinhu chiri green. Asraelbo. Chiri green. Chiri green. Hamuspa. Saka zviripo. Good price. Chaputa chitora mari. What's nasi zvaro kunakira. Bricks. Wangopinda mugarden mune chamba yokuti ukangosiya munhu akaenda 2 meters kubva pauri waupindura kubvunza kuti uri ba uri muchamba saka ukangoona rasa imeenda kumalawi saka rizi nyenyi togona kuizwi maya izazizomalawi ndezvekuno aiwa cheri icho ndosaka ndichikuuza kuti rasta iwe kutaura bozi ndakabhema chimwe chakachirima chiri fresh inini ndikachengeta huku handidye huku yacho unoziziva ndikachengeta mbani adinadzo wakuya nedifferent bicycle bhasikoro rako radzoka kete radinaruzisira pangubani bhasikoro nderakule kaisaka chatozotobhadhara timaroja haticha chaenda kunotorwa danane ndomboenda kana nopiwa 3 mabhiri 2 magribhi nekazo na Roddie 2 mapills na 1 kaso muzoti change yaenda kumadaraki ndanotsvaka chinhu handivakacheva chinhu avanondipa muda basi rekuwesta mari ndaponde umbonokecha kumagosto mahara aiwa ndiye kamatsangura wacho arivehodhambisena navara haingwaningwanauzoritoti yati bati manyemere rasta akashaya mabhebhere zvinoita andizotumira message kunakirwa nemavhidiyo ndikazini yavara but masedemeni yakasiyana ava nemumungu ndakona kuenda painternet kunakirwa vanonetsa chiko naye pakaso vanhu vanonetsekwa nda kumpa fodya vada kundirova nenyaya yekuti hanzi handina bhebhi shamwari ininika aiwa ureri kuti hauna bhebhiyo iwo ndowegawo unazvitsikisirewo unenge uchiwanza hasha dzinorovesa aiwa ari kuzviti aiwa inini zvonda kuita Mr. Briggs zvonda kuita pane chimwe changu chispeshuru chemunosekondi munomu chispeshuru ichochoka nemuchato nemuchato tozozviona ra ameno the African wedding Alphonso Zoraka Alphonso Zoraka my refugees ndangotsvaka passport chete ani mabhilango makatota hanzi kudiaspora uku zviya zvine zvine matumbu ombemo zviya zvinobvuma hai ndonozviputitse chiri sega heavy haisi boye pakamera kana ndikori chorus maybe Stimidi hello Huh? Stimidi Yeah, wagwa. yes Stimidi Okay. yes Stimidi Yeah, the Farai Empress and Zimdancehall, mese mucha jamba, muchindi pasando. yes Stimidi Timidi, me at
drive in a hood with a ganja tea. Me a rob in a bima, me a Fiat attack. Boys follow me like a mama bear. Girls follow me like a Twitter them. They know me pretty like a girl on a magazine. Sexy like a lady on a movie screen. Ghetto youths wanna hear me like Mary J. Forbidden fruits. Timmy Magaiba. Timmy Rogarobi Magaiba. Producer. Timmy, yes, producer. Dim producer was Timmy. Manager. Yes. Basta. Timmy Rogarobi. Monogaraurua. Timmy don't go to them in your life. Munerim. Kwa Shams nightclub. Nas. One more. Yeah, got through avenguva yekupisa kangochani meli ndipe kunoka mugogani ndichichimhanya papiti ramokari ndipe kofini ndivaise mochari yavanosimbisa haisi kete ndovafirita kuita kunge mapete handikwate ende handizeze bachirasta we bend them. Your face make me wanna vomit like a black lad. You are sexy man, you look like a chichi man. Styling pattern, soul like a Barbie. Mofesi iwe utorigana Bambi. Yeah! Empress, yes. Big tune. It's a big tune, it's a big tune. Sister, Sakavenga Ngochani. Roddie ndakanzwa mtimba nezvengochani soga ndofara because inini hangu ininiga ndoti pamberi namndara hafarire zvekurohwa kumashure zvekudhidhidhidhi atombozvifarira zvedu kana bhaibheri rakatuka zvechi handini mairita ngati makapenga sister makapenga apa tikuzongoshaya yedu rhythm but makajambuka Rastaman. Simidi. Aiwa, tunaweza ku studio. Rasta. Big up. Yes, Rasta. Right, boranga kupesera Rasta. Kengo chani vutika kudombo ya. Yes. Your face make me wanna vomit like a black lad. You are sissy man, you look like a chichi man. Styling pattern, soul like a papi. Mofesi iwe utorikana Bambi. Hona vanu ava mamero. Vanu pema msoro semagero. Pafesi pangu mutorikana zero. Ndokuridzira zipero. Avano peka mete, kuita sana tete. Hona ana chichi, kuita sana sisi. Hona ana Jimmy, kuita sana Jenny. Ndokupfekedza skirt, ndatimiwa. Wicked. Now, why I say one you're talented, sister. You're talented. You're talented. But I read him. So far. So, all the musicians, where do you get your inspiration from? Like local or international? Your inspiration. Lady Who inspires soul. you? Lady Soul. Ladies. That's good. Thank you so That's good. Mama so. Mama so. Tevera Matsimba. Tevera Matsimba. Come on, sister. Heavy. Come on. Asi but nasi tentite rasta. Kawan. Saka takuitira magetsi manje kamera yedu manje. Takuitira moto. Kuti sizonyaso kutora izvi. Kuya. Tinoda mutombo rowa live. Nasi. Uko. Kawan. Heavy. Let me go with a broken English. Okay, to make you understand some of those points. It was literally when we were using that type of language. Literally, this was standard English. You cannot read a standard English textbook today. You yourself was aggressive. Was in a closing, whether the Romans and what and opening. You mean Shakespeare's English? So what you have paragraph yabo yakunyorwa nhasi uno
urikuona pane ma-easy 6 ma-end 9 koita freestyle but ipapo pava pasina izvozvo pane ma-closing inverted commas and opening inverted commas kudakara waenda pafreestyle saka pari kutova nemuganho pa pari kutosiyana saka chanhasi chirungu chiri kuti ukatsanangudza chiri kupiwa mabhambo and ise bhambo pakutaura handizvo isi ise bhambo pakutaura ese ma-prepositions yese iwawo ndiri kubuda chokwadere toda saka chirungu chenyu chamakudzidza nhasi mimi its literally kada uchadzazva kada utaza chirungu chamodifyiwa somehow chabviswa zvekudhara chaicho chirungu chaicho english chaicho because english chaicho yanga ine ma-opening inverted commas and closing inverted commas Exclamation mark. and exclamation mark haiwa izvo zvacommon izvo zvinozikanwa nemagrade 1 closing inverted commas opening inverted commas ndopaunobhamba neparagraph inzwa ndopaunobhamba nekutsanangudza uchiverenga ndopaunobhamba pane bhambo Saka mimi mkuzimixa sei English today mimi manje uyu ari kundidhonza somewhere pandoda kumukata one way shamari ndoda kutaura ine mumadollars cents and what centimeters meters okay ndoda kutaurira takuenda manje zviri kudependa ne-exchange of governance muri anoda kupinda point one thing exchange of governance it might be a role of white governance yoita almost something like 33 years paine a role of change of white government handizvoka pozoita kuti pakuva ne-black government yaapo manje handizvoka asi matorerwa muri pai pamasiyirwa ne-white government muri pama-cents and dollars kubva kwenyu ipapo muchiuya manje muchishanda industrial wasn't to be boosted out takuenda pakangobviswa ministerial yevarungu muparliament bedu wapaona ndo pakaita big air ndo vana londro vacho ndo vakanga vane bondo remari vande vanga vasingabhenge muno they were banging outside imi makasvika mabhenge muno makasvika musina kana chini makaona musina vanga vatonge vakamora kare ofuchi mimi makatotangira apa nokudaiwo ndokumboitawo zibondo makaita asi kungoti nzwara dzenyu manje idzi aiwa nemazino enyu Mana can't do this. asi manje wabvunza uri panzvimbo yakanaka I want this type of statement papublic pambari kana kupi kana pana 40 topa mutori izvo kana pana 40 kana paparliament I'll answer you that question vakamira paparliament vachimirira kuti pachave neparliament nhasi ndikabvunzwa mubvunzo kufanana neyo nemupfadha nekamera ndinomutaurira kuti wrongness and the strategic point. Why? Because when I went to war I was educated. It was war that I wanted to be killed. That's why I was scared. Come out. So I was disturbed in my war, then by my education career. No, maybe I had a good education career. Do you understand? Right. But I was disturbed. But the love for your country. No, wait. The love for your country. Or the fear of the being country killed. I can just love when. We mean I just want to love this country according to its action, according to its act, according to its vote. There's some points. No, I was asking if you went to Yes, Zimbabwe is the word Zimbabwe. Yes, I love it. But what about the development, whatever this country having? Am I to love this? Never. Why not December? Pana idapo kutwara inindo twara in vain. So kutu kanyazo ndisa matwara ngusoka. Vachizvi vanoti mudhara tsaga. Ona. Saka inini ukawirira muchitsaga warasika mero. Pana ndikupa crew up. Hapana umira musha hapana. Ndoti kuti ndikutaura kuri right
pano ukasvika mugoroka uchati wabuda mugoroka meya uchati tarakakandiriga Roddie isingaiti kwatatarisana nakwakomanjisa ngatidaiso padareti vanhu vemambo chaibvisa hetiso ana chiri chiwe chaibona vanhasa vaidaiso hanzi guruve kwaonekwa zipra yapinda neko vapinda hondo guruve vanhu vangu nyika haina kumira zvakanaka zivai pamuri asi anga asingataure kuti imi kana mabvunzwa kuti avo vari kuya nekupi imi motaura kuti vari kuya nekupi chiona munhu akubvunza kuti ane bvudzi refu here kana kuti kupi ende abva kupi achidya kupi achirara kupi. That was the strategic of the war struggle. Because it was very dangerous to be a collaborator. You were a dangerous enemy to Smith. And people were to be sent during the night. Mungwano that was the corridor yanga iri yekutsvaga kuti uyu hanzi pake pari kudi posvikapo wandirosi makanengo bvasvika wobikirwa takwenda mama kana manzo mutaura kuti taenda nekuku vatupinda nekuku handizvo right asi ivo mardivision force ivo vanga vari goronga vari 3 or 4 vanenge vari mumuti ndo maservice girls wanzi waiona pano tikaende yako mana koburuka mumango mimi airizwa ngoma usiku morari asi yo vaiburuka mumuti meme wazirima mbana harite shamani haikuonanga mafreshes acho rima pacharo ngoma darkness is very dangerous. Ine zvituko zvakawanda zvisina identification, zvisina witness. How can you witness something that happened during the night? You don't have factual information and theoretical experience. Because there has been darkness. How could we become a witness? Are you a cat? Are you a cat? Maybe you were given eyes that were similar to the cat. Koma inspection aitwa ma inspection ekuboko turonze ndiani anogara panapa aifamba sei mukoma isisu patatobva munyaya yanga iri muno mudzimba dzedu varasekwa Mbare mufakose chichi that was the real data nguva yacho yekuti those houses were just built by these white guys vachiti iwo kanogara mukadzi wako iwe vanogonongana mwana wanga 2 and they have got to be known pasakatsekera kuti unogara nemukadzi wako nevana vaviri akauya muenzi then he was to be registered. You know the point of that study of the white guy, they've just seen it that these black people can borrow more kids. So let me try and have another type of a limitation. Control settlement. Settlement. But in my introduction, FM planning anga asisipo. If they were could be there, they would have given each and every woman of that one who has been staying on this house. It was a small house, a 3-room house. With a toilet. Trying to limit up population. Did you get it? Yeah. I'm standing a king. Why get up there? Somebody auya nodo auya rasta komka Chimimba super rasta
ndakwireta tumabhiya kwaRoddie chapuro asida unka super call 0 aiwa yasara red and green Roddie